VaPostora, zita rangu ndinonzi Madzibaba Saino. Ndinoda kuti ndangure zvinhu kiro andakazviona zvichiitika. Ndakaona ndege yakanga ichibhururuka. Asi ndege iyi yakanga ichida kunomhara panhandare iyo iri kutriangle kana kuti kuchiredzi inonzi Buffalo Range. Ndiwo mucherechedzo wandakanga ndichiona. Asi ndakaona ndege iyi ichidzika ichida kutonomhara zvakanaka. Asi paripotyo ndakabva ndaona ndege yatarira pasi. Ndikaona ndege yadzoswa mudenga. Ndikaona ndege yatarisa kwayakanga ichibva. Ndikaona ndege iyi yoratidza kuti akanga abudirira kuti inge ichidzoka mukufamba zvakanaka. Asi ndiri pakutarira ipapo ndakaona zvakare ndege iyi yatarira zvakare pasi. Asi rwendo rwuno haina kutarira pasi zvokuti ichadzoka. Ndege iyi yakanodonhera mumakomo. Ndikaona moto uchisumuka pamwechete nechiutsi. Ndokubva ndafambiswa ndikanosvika panzvimbo iyi yakanga yadonhera. Asi ndichisvika ndakawana mitumbi yevanhu vakanga varipo yatakurwa. Asi ndisati ndasvika ipapo ndakapuwa mucherechedzo. Zvikanzi Vice President Chiwenga ngavachenjere nekuti ndiwo wanga wakateiwa mundege iyoyo. Asi shoko rikati vaChiwenga vakanga vasimo mundege iyi. Asi kune vamwe vanhu ivavo vachashandiswa musarudzo yatakatarisana nayo ya2023. Kune vamwe vanhu vachashandiswa kuita mabasa akaipa musarudzo dza2023. VaPostora kana mukanamata zvakanaka, vanhu ivavo ndo vachasangana nenjodzi. Kudonha kwendege iyi kana ikadonha ichagadzirisa zvinhu zvakawanda pamusoro penyika yeZimbabwe. Ichaburitsa zvakawanda pamusoro penyika yeZimbabwe. VaPostora, ngatinamatei. Ndiyo nyaya yandati ndikuigirei nguva inouya mangwananano. Isu tinongouya nenyaya semaonero atinenge taita, semapwirwa atinenge taitwa. Hatiwedzeri kana kutapudza nokuti hazvisi zvedu. Isu chedu hachisi chokunakidza vanhu, asi chedu ndechekuuya totaura zvinhu semamiriro azvinenge zvakaita. VaPostora, ndati kana ndege iyi ikadonha ichagadzirisa zvinhu zvakawanda. Zvichireva izvo kuti VaPostora havafaniri kunamatira ndege iyi. VaPostora vanofanira kunamata kuna Mwari, kuti Mwari waite kuda kwavo. Nekuti ndaona kudonha kwendege iyi kwagadzirisa zvinhu zvakawanda. Asi munhu anga akatewa mukuru ndivaChiwenga. Asi pakuona kwandaita vapotswa. Zvikanzi vakuru ava vanga vatendeuke vabve pamabasa avo akaipa. Vakuru ava vanga vaparidzirwe shoko raMwari varinzwe vabve pamabasa avo akaipa. Nekuti ndaona vhangeri yatanga kuparidzwa zvekare munyika yeZimbabwe. Ndikaona vaprofita vachiprofita vanhu vasingaprofiti vachisvika pakuda kwaMwari. Ndikaona pasumuka nhume yasumuka ikabva munzvimbo yerenje ikaenda ikanotanga kunotsiura vaprofita vakanga vachiprofita kuti waprofita munhu asi hauna kuprofita sezvawarayirwa naMwari. Ndikaona vaprofita vachiramwa. Ndikaona vaprofita vachisiya nzvimbo dzavakanga vachiprofitira. Ndikaona zvakare nevakanga vachiprofitwa vachiramwa. Ndikaona vachisiya nzvimbo dzavakanga vachiprofitira. Asi ndikaona muprofita waMwari achitsanangura kuti maprofitwa asi munhu waMwari haana kuprofita sokurayirwa kwaaitwa naMwari. Aprofita iye
achisiya zvarayirwa naMwari achiisa zvake zvapanyama kuti agone kufadza vanhu. Ndikaona chechi yapandakara, ndikaona chechi yaparara, ndikaona mumwe rwa rumwe vanhu umwe nomumwe wenda kwaanoda, nekuti vanhu vakanga vachida kuprofitwa zvavanoda. Asi ndikaona munhu waMwari asumuka nesimba kwazvo, akatanga kufamba achiparidza shoko raMwari, achiparidzira kuna avo vashoma vanofanira kuponeswa. Ndikati aiwa, kana kuri kuda kwaMwari ngakuitwe nenzira iyoyo. VaPostora, ngatinamatei. VaPostora, ngatigarei pamabvi. VaPostora, ngatisiyei zvakaipa. Ngatibvei pazvivi zvedu. Ngatibvei pakutadza, kuti Mwari wokudenga ugotiitira zvakanaka. VaPostora, sign up.